tinotinda kwamuri maZimbabwezi chakakupai mbeu chechibage makakanga mandi takakupai chikari fertilizer makabikisa kachasu. That's right, takasisa indigenization, 100% empowerment and development. Takwenda kwa Mtare kwamunotigara matari, kwamuriwa kwamunotiriwa, Chipinge kwamunotipinga, chapedzisira neHarare province. Mune vana vasingarare vachitsvaga mari tichiti wewe yuweni wewe tispenju. Takuendawo nyika dzakatikomberedza, tichatendawo Kenya yakatipawo Kenya, tichiti kwete zvoita sezvakaitwa naKenani Sodindo Banana kufemera vamwe varume mugotsi, tikati kwete kwedu hakuna zvakadaro. Ende ukada kuti hoyo tinokudodonya kana kukutsutsunya. Regai titi good night, Sunday asante.